nyudza igedzo Zimbabwe yamirira. chokwadi muri yaZimbabwe. Rega ndingoti Zimbabwe. Rekodi muri yaZimbabwe tapindira muchirongo apo shongora segment part 1 ndiri mukati mekutaura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Ndinozviziva munenge makachibata, mungave kuhwedza, mungave kukaripa, mungave bhota nyamapanda, mungave kuplumtree, mungave kugokwe nembudzi yaganda varoyi, kana pagodhuze paEpatone apa vakabera choboti mbare majubeke. Ndati pauri ipapo, kana uri kure nevamwe varidzire muritso, kana vari kure newe nyora tsamba, kana pachidarika kombi padhuze newe nyora tsamba utumire pakombi, kana kufona, kana ari kure uchimuona muridzire muritso. Asi muzivise kuti manga muchizviziva here kuti National FM ndiyo nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro. The whole nation on one station. Paka mangura chiri kuti kudini. Muri yeZimbabwe ndine mashoko anorwadza nekusuwisa ekuti vanhu vakapera, vakasvika pakupera simba. Vamwe vanhu vakatiza kurara mudzimba dzavo next door, vakaenda kunorara kune imwe misha. Nanhasi vakadzoka pamba vari kurara zvavo pari pane zviri kuitika, kusanganisira nemwana wandiri kutaura nezvake kuti mwana anga achionekwa akabatwa nemovha. Vari kugara naye, vari kungogara naye, but vari kuti hatizivi, vari kutya. Chii chakaitika? Mukoma KB, rega ndikuzivise. Kune murume akarura mukadzi wake, ndokuita mwana wekutanga, ndokuita mwana wechi2, ndokuzoita mwana wechi3. Mwana wechi3 mukoma KB wandiri kuti anga ine 6 weeks, vana vakaberekwa varipo 2, wana achibva ashayika. Nematambudziko Ashayika kudaro vana vanga vari vakomana vese, ndokubva ashayika. Mwana achibva avigwa kuendesa kuafa, chikonzero iye pachake anga atoshayika asisiri mupenyu. Baba vane nyaya yavanga vachiita inozikanwa nevillage. Ndiri mukati mekufamba nekutaura ka baba vanotonzi nevanhu zvawakaita zvakaipa havasi kuvanzirwa nevanhu. Vari kutoudzwa kuti mashoko ari kutenderera mukati menzvimbo nevakuru vari munzvimbo vari kutaura kuti baba maitira waita nemabatira waita mukadzi zvaisatifadza kusvika nhasi paitike rufu rwokuti mukadzi aita mimba ine vana vaviri but umwe mwana wane afa. Kuri kutofungidzirwa kuti izvo vamwe vari kutoda kuendeswa kumapurisa chikonzero murume uyu airova mukadzi zvaionekwa nemunhu wese paruvazhe nyika yakatarisa. Ndani arashiweri benefo pasine mhirizhonga papa Isabel. Zvadaro murume uyu akanga asingatori kana nguva nemhuri. Mukadzi akaguma akuenda next door kunotsvaga mari yekuti aende kukliniki kana arwara, iye akazvitakura. Uyezve kupona kwakaita mukadzi uyu, murume akazoita zvekushevedzwa kuti muri kuzviziva here mukadzi wako apona. Hama dzemukadzi dzikashevedzwa next door kuenda kunotora mukadzi kuchipatara. Murume akaita 4 days mukadzi atopona asati asvika kumba kwake, ari kumba kwegirlfriend. Kana ndichiti girlfriend ndiri kutaura muroora dondo asingazivikanwe neveukama matiri maviri ese. Zvadaro mukoma KB, mukadzi uyu mukati mekuzogara pamba akaita senge aremerwa kusvika mukadzi amwe poison. Ndokuti zvanga zvakuitika ndezvekuti murume uyu anga akuti iye akaenda kugirlfriend anotouya nayo achisvika pamba, girlfriend yosiya mukadzi murume uyu pamba, yotooneka kuti ndakudzokera, ndaida kuona kuti masvika here dedi maziso mechi mimwe mukadzi akatsoma poison, amwa poison mukadzi uyu. Iko zvinozvi mwedzi wechi9 kubva zvamwa poison nemukadzi uyu, kureva kuti mwana uyu angatoponwa, atori nenguva ita sei aponwa. Right, mukadzi uyu achibva asofa pamwedzi wechi9 kubva zvamwa poison. Afa kudaro parufu pevanhu mukoma KB, mukuwasha kana kuti murudzi womukadzi uyu anga asina rugare. Vanhu vaiti vachishera guva vaimba ndiwe wakauraya hazvina mhosva mwana wako, vachiimba zita remurume nezita remukadzi girlfriend parufu. Mangura ngatifambei tese vachiti ndimakakonzera rufu rwomudzimai uri kufa kwemukadzi uyu. Nhasi pane makuva maviri, mwana mukadzi pakabara twins, wana akafa wana akasara. Nhasi mukadzi afa, apo mukadzi uyu mukoma KB haagari kure, ndofunga about 500 meters anotofamba nekuti ndasvika apo kugara kunoita vanhu. Aligwa. Last week pakatanga nyaya iyi ranga riri zuva rechi22 kubva zuva rafa mukadzi. Mwana uyu akasara manje. Vabereki vemukadzi uyu zvakare vanogara mudzimba imwe chete iyoyo, munogara mukwasha, munogara zvakare girlfriend. Dzimba dzavo dzinotooneka kuti idzo mukwasha. Mukadzi akabva aenda kunovigwa pamba panogara mukwasha, pamba pake. Zvikanzi munhu angatori nevana
saka anofana kutovigwa papi Pamba pamba pake abigwa. Mukoma KB mukadzi mwana atorwa abva apiwa mainini, asi mainini vakambororwa kunzi vana vasara kumba plus murume angagari nemwana. Murume anofana kuti achitenga bukaka nezvimwe zvinodiwa nemwana. Mainini vachita sei? Vachichengeta mwana vachimupandirika. But vari kumba kuvabereki vavo mainini mukwasha ari kumba kwake. Friday yapera mukoma KB ndo pakatanga kuonekwa kuti amainini vakatanga kutaura nyaya yekuti vachinonokera nababa vavo. Svikanzi inini pane zviri kundivhundudza. Mwana handisi kumuona. Vakarara mumba. Mwana handisi kuda sei? Handisi kumuona. Ndiye vanhu mwana yuyu. Mwana vakazvarwa vari vanakomana vese. Ari matwins but one akaita sei akafa. Mwana vanhu vatogara mukoma KB vari zi. Anditi kumba kwemkwasha. Kumba kwemkwasha, kumba kwakaberekwa mukadzi uyu nekumba kwegirlfriend. Vanogara nharaunda imwe chete. Dzimba dzavo kana ari masikati mutoona kuti uku. Mukoma KB kumba kwegara girlfriend. Ndo kwakatanga kuonekwa moto. Mwana achichema paruvanzi. Veukama uri kuda panze vari kuona pane chiedza pane munhu. Mukadzi akabata chi? Akabata mwana. Mushakabvuya uyu. Anditi vanomuziva? Yes. Vanhu ndiri kudzokera mumba. Una zviri kuitika izvo. Kwakuchishevedza nezita kuti Sekai nawashi ndimi makakonzera kufa kwangu. Nhasi mwana wangu akuita mukaka kutengerwa. Yautore mwana. Ndati Sekai yautore mwana uyu urere mwana uyu. Pachivanze kumba kwa girlfriend. Ndati yautore mwana. Anditi vanhu kumba kwani kumba kwakasiwa mainini nemwana vakaungana usiku. Vari kuzama veukama kuti toita sei avasati vakudza vanhu vakawanda. Ndo pakasvikira munhu achimhanya kuti beduwe zviri kumba uko kuchii usiku uno makagara zvikanzi mwana hasi kuoneka zvikanzi uya muone zviri kumba uko. Mwana wenyu wamuri kuti wamakacherera wachona ari kumba uko akatobata mwana paari munotomuona ari kure kuti nhengo uyu ari kushevedza girlfriend iyayo kuti yatore mwana ndimakakonzesa kumba kwangu. Hapana kuita maminitsi mukwasha akasvika achidondera kumba kwena tezvara vake vachiti baba hazvina kumira mushe mudzimai wangu auya akabata mwana ari kuti uya mutore mwana. Apo mwana mupenyu ndiye akangonyangarika. So pakaenda zvokungotsakatika zvezvekungoti moto nemunhu wevaenda. Vanhu vakagara vari panze ariti vakaunganaka vari kunzwa mwana akuchema pai akuchema mumba. Handei kuti vanobata mwana mumba umo. Pakaita nguva vanhu vamwe vachiti kwanzi Pire vanasagwira vari kupi itai zvekupopota usvika mwati vakomana ka izvo zvinonetsa izvo tsvagai mubatsiri. But Sawira pakatanga kuita achitukirira ndiye akabvanzi iwewe inonda sei inobata. Sawira akataura pachena kuti vakomana ndukudzai nhema wangu ndiri Sawira asi mwana wedu ndikataka kunomubata wewe ndoda mombe. Svikanzi tinokupa chatura kuzani chekuti mwana wedu achiri mwana iri ndio mwana achibva nobatwa. Vakamboda kuti mukosha tura mwana wako svikanzi vamwe nemutemo munosungiswa. Mwana achiri mudiki. Ndobva zvaitika second day zvakangoitika maybe maminitsi mashoma zvakangoonekwa nemusikana chete anogara nemwana mainini. So zvakazoonetsa ndezvokuti zvakaitika kuri kumapasi 7 chadzo kumanheru vanhu vachiri kutoonana vanhu kudaiso kuguva kwemukadzi uyoyo kwatanga moto mwana mumba haachawaniki. Ndobva vaenda kunoshevedza mukwasha toita sei. Ndo pakashevedzwa mubatsiri zuva rachona anga atoshevedzwa kunzi uyai muone zviri kuitika kuno. Mwana ari kumapota achita sei. Mubatsiri shoko raakataura mukoma KB akati ndiri kukumbira kuti muende mushevedze girlfriend nemukwasha wenyu vese vauye pano. Vauya ipapo mangura kana muchitinzwa ngatifambei tese kana. Aishevedza mufi aishevedza akabata mwana zvainzwikwa nemunhu wese mubatsiri aripo akamira. Nguva idzi akatanga kushevedza kumapasi 10 kuenda kumberi. Vanhu vakangomira kuti toita sei kusvikira mufi akufamba kuadvanza kupinda mumusha mushure pakashevedzwa girlfriend nemurume anga akutofamba kubva kuguva achitoadvanza kupinda muruvanzi. So vanhu manje vanga vakudzoka kumashure vachienda kumashure kwembatsiri. So chandisingazivi kuti mubatsiri kusatya here kuti ini sezvo ndiri ndashevedzwa
andifani kudzokera kumashure ko ndikazotiza ndikatiza ididi zvinozoita sei papa makamboenda kumombe unogona kunzi nevamwe ningi unomurova erewe ningi ndomurova ningi hai watakamborova napana kazi unobva wabvunziwa munhu ari kuya kumashure kwako anditika kunzi ningi unomurova erewe ndomukiya uya paunoti cheo wobva wamuona kuti uchichinja statement ndopa unorohwa kusvika jehovha asvika nekuti wataura zvisiri zvokudhara. So mubatsiri kuti asachete asi ndakazoona simba zvakaitika mukoma KB inini hangu nezera rangu andisati ndazviona. Mubatsiri akasvika pakuti ndipei zita remwana wenyu anova ndiye mufi nemutupo mwana wakabata mwana mupenyu munhu akafa nechigumbuyu. Ndiri kuda kukutaurisa iwe musikana nemurume iwe kuti nhasi pane zvondichaita pano mutaure nemufi uyu but zvamuchataura zvamuchaudzwa izvozvo ende munokisa inini ndichataura shoko ndoisa kumufi mufi wotaura nemi tichitenderedzana asi kana pane zvataurwa itai izvozvo. Chandiri kuda chita ndechekuti ndoda kuwirirana naye aende kwaakaenda zvachose but zvamuchaudzwa zvichaita zvikanzi komwana zvikanzi mwana ndoda kuti agamuchidze nini right zvikanzi kudini ipapo mukoma KB ndo pakataka kufamba kutanga achifamba mufi kusvika taura achiti vanhu ava ndivadi padhuze pangu vakakonzera rufu rwangu vakauraya mwana wangu ndakatambudzwa nguva yakareba. Murume mukoma KB akashivedzerwa magirlfriend ake ese nemukadzi akafa. Vanhu vakateerera kuti akatambana nengi zvandiri kutaura izvi ndezvepanguva kubva pandikataka pamuviri 1 month kusvika ndife ndo zvaita murume uyu achindishungurudza. Ndiri kuda mombe dzinokwenda kuita 3. nyaya ndiri kutaurwa iyi haina kutaurwa zvokubata kun'anga kana kuenda kumaprofita yakataurwa nemunhu akabata mwana wake zvikanzi kana maramba izvozvo ndakuya ndega ndiite zvandoita. Panondishamisa mukoma KB ndepekuti mubatsiri akaenda kunogamuchidzwa mwana nemufi achisvika kungoisa maoko daise mukoma KB ndenyanga rakata mwana anga kutochema ari maoko mubatsiri. Mainini vachibva varamba vakati inini handisi kukwanisa kugara nemwana uyu. Baba uyu ndisisi wangu akasiya mwana uyu musandipe mhosva pane zvandiri kuona izvi. Imi mimba chenyu baba munoda kubata here mwana uyu. Vakaramba vese baba mwana akasara ari maoko memubatsiri. Zimbabwe regai ndikuzivisei mwana wandiri kutaura ari mukati meguta reHarare. Mainini vakauya wangu vakauya semunhu akutopiwa simba rekuti chinja nepo ita zvakati asi akati ndakukwanisa kumubata ndiri nemi ndichadawo mazuva kuti ndijaire. But mwana uyu mukoma KB hapana urwere kana chinhu chiripo hapana kana chinhu chirwere chipo asi zvandiri kuziva ndizvokuti murume wemukadzi uyu nezuro mukoma KB kwete pakaitika zvesezve nezuro kutaura kuno kwatiri kuti akaadhimitwa akarohwa nematsotsi akachekwa muviri wese. Girlfriend aiwa murume anova ndiye muridzi wemukadzi wachona girlfriend bo but muridzi wemukadzi akafa akarohwa nematsotsi nezuro akachekwa muviri kupi ikoko kumangura. So hatisi kuziva manje kuti kurohwa nematsotsi uko zviri kuenderana zvakare here nekuda kwenyaya iyi. But mukadzi uyu akati handisati ndakukuchachai pane zvandiri kuda but pari zvinozvi ndiri kuda mombe 3 kubva kumurume wangu ndiri kuda mombe 3 kubva kugirlfriend moendesa kuvabereki vangu kana mabhadhara ndichadzoka. Asatanga pari zvino ndo zvandiri kuda. Ndiri kuda mombe 3 kubva kugirlfriend ndiri kuda mombe 3 kubva kumurume mukoma KB. zvandira kutaura panapa ndezvekuti vanhu vese ivavo hakuna kune danga mombe asadzabvisa hakuna kune danga. regai ndimbokubatai muromo here zvakaitwa nomurume kana kuti kungotadza kugutsikana chete kutadza kugutsikana hapana kurombwa kana urombwa apa hapana urombwa haana kuzvichengetedza chete haana kurongeka. Yebo KB na bosho baba aitozoshungurudza mumwe mukadzi ndimwe mukadzi ndo zvinoita vanhu kana vasvika pakudana navasina kurongeka noti varume. Handisi kumirira varume but nyaya ine vanhu 2 amuzvioni here kuti umwe mukadzi aitobva kumba kwake kuenda kunopinda muruvazhi rwomwe mukadzi aita ari kunzwa sei. baba Isabel mataura nyaya dzemhirizhonga kuti murume
aitoshongedza mudzimai wake akashambamurova andiriga Yes. iye mukadzi zvakare mushure mekurova aitofamba kubva kumba kwake kuzosiya murume uyu mberi kwemukadzi wake. So amaconstable ekuzvinozvo anenge ari kupisa mukoma KB tobata na constable tafadzwa chokururama kwanzi muzhora muna zera nawo ichokwadi ndo zvataura mai Mufaro mashoko kwaGutu kunonzi kuloni famu. Ndo zvinoita varume kana vaita girlfriend vanoshungurudza vakadzi kumba uye tikaudza vabereki kuti murume andinetsa vanongoti shinga. Ndo zvinoita dzimba muno ozopedzisira ka akomenta suicide. nenyaya yekuti mai Mufaro kwaGutu vakomenda rega tingopinde kwaGutu mukoma KB mondiri mukati mekufamba nekupfapfadza dziri kuitika matima nose nyika ino paka Gutu chakwaGutu chiri kuti kudini muri yeZimbabwe ndatiregai ndimbopinda paGutu ndine mazuva ndadzoka ndasvika kwaGutu Zimbabwe. Ura kutaura panapa inyaya iri kuchema nevanhu kuti inofana kuti ifukunurwe. Kune dzimwe nyaya dzinoitwa nemunhu one asi dzinogona kuzokonzeresa vanhu dzekuti nemiwo makanyarara musina kudzitsvaga munoti chii chiri kuitika. Nyaya iri kwaGutu inoti veZimbabwe kune vanhu vakauya vachigara pamba varipo 2. Vanhu ava vanosheya same room but vanonzi ndisisina bhuti. Zvavari sisina bhuti vachigara dzimba dzavo dziripo 2. Pakabarwa vana matwins. Kwakabarwa mwana 1 iko zvinozvikwana nematwins abarwa pamba apa. Vanhu vachitaura zvavari kutaura zvoenderana nekuti vaiona sei. Murume wepamba apa anova ndiye anogara nasisi vake sasisina bhuti. Hapana umwe murume but sisi vake vanogara nawo vari kuita vana. Pulo mani selector. Nyaya iri kwaGutu pana sisina bhuti vanogara pamba varipo 2. Okay, pamba vari kuroja Vanogara varipo 2. Vachigara kudaro varipo 2 asi pari kuitwa vana. Mumwe mwana kana sikakanganise atova ne2 years. Iko zvinozvo vana varipo matwins am 4 months. Vanhu vachiona zvinhu izvi vane maonero vari kuita kusvikira makunga akupinda munzeve dzeanove ndiye murume ari pamba apa ari kugara nasisi wake. Kwanzi makationa mutsina kuti ndisisina bhuta zvimwe zvotaura izvi. Murume achibva aenda kwaShe ega zvikanzi mambo ndauya kuzotaura nemi. Vanhu vari kunditi inini nasisi wangu tiri kuita tiri kuganga. All right. Ndo zvandiri kutaurwa nevanhu. Kupona zvakare kwaitwa matwins mukadzi wainonzi anaenda kuchipatara akazongoonekwa vana vavapo nyamukuta asi kuzikanwa kuri tofungira zvakare kuti akatoponesa mukadzi uyu ndiye aenda kwamambo achibva anzi nyaya iyi tainzwa zvatichaita namambo toda kuti isusu kuti nevanhu newe muchidzane nevanhu vanhu vasakupomere vanhu vasataure ngapave nechokwadi tiri kuti vana vako iwewe kana so kudzoka kwazoita nyaya kuno kumukoma KB ndekwekuti vanhu vari kuti vana vakanguri vaberekwa kumusana but hatisi kuona madNA achiitwa nokuti zvikaramba zvakadai vakomera tinogona kufa nenzara nokuti chokwadi chatiri kuona isusu ndechekuti makuna chiri kutomhanywa makuna. Saka tiri kuti dzimwe dzenguva tikaenda kwamambo pamwe tinenge tairasa. Regai tisvitsewo kwamambo nenzira iyi kuti mambo shoko ramakataura remadNA vana vakakuri vakuberekeka vakutoenda kuchibhorani vakuberekeka. Tiri kukumbirawo chokwadi madNA test ngaitwe. Ndambozama kuda kutaura namambo. Phone number dzanga dzichita sei dzichiramba asina nhasi ndichatiraya mambo ndichaita sei ndichataura nawo kuti chichemo chiri kubva kuvana vana vekwaGutu. Yes. Vagari vekwaGutu ndo vaunza nyaya. Ngatimbodzokera kumashure mbichana. Sisina bhuti ava mungazive kuti vakura sei. Pachava iko zvinozikana singakanganise murume anogona kunge ari kuma 32 34 right. Asi adarike 35 then musikanawo maybe kuma 25. Yes. Pamba pavari kugara apa maroja vari kugara pamba pavari kugara pamaroja Gutu kudhorobha. Yes.
vanhu vepamba apa pari kugara asisina abhudhi vari kuti vaviri ava vari kuroja dzimba ngani marooms mangani patori nemarumu maviri but vane mashoko ekuti vari kupinda murumu imwe chete ndo zvakaita kuti shoko riende kupi ritenderere vanoroja vanoshandisa 2 rooms. Yes. Hapana murume anowanikwa achiuya pamba apa. Aiwa pasvike murume. Pane mashoko zvakare. Kwanza hanzvadzi iyi haidi kuona sisa vakamira nemunhu. Mawani. Haitodi kuona akamira nemunhu. Asi vana vari kuzvarwa. Pavakatanga kugara pamba apa vanga vane mwana kuti vanga vasina. Vanga vasina. Vachibvota mwana 1 iko zvino twins. Twins. Asi hapana murume. Vane chokwadi here kuti ndisisina bhudhi buda ndibudeo. Vakatobvuma kuti chokwadi sisina bhudhi ndosaka yakazoenda kwamambo ega kunoti ndo zviri kunditaurira vanhu. Mambo vakati aiwozve neni wandisi kukupa mhosva nevanhu vacho handisi kuva pachi mhosva. Zvatoda kuita isusu ndezvekuti vana vako vawazvareko zvinozobva kuti anoizana kana vakuberekeka kuda kuitwa madNA. Saka vanhu vari kuti madNA tese akunonoka. Toda kuziva chokwadi nekuti kana zviri izvo tinogona kufa tese nenzara chivanhu chedu chinoti kana hari makuna hakunai. Ndoziva kuti kwaGutu mambo makateerera makachibata chimuti. Even vamwe vaiunza nyaya kuchimuti. Mafunga kuita maDNA test. Fungai expedite DNA Zimbabwe. Sei muri kuti vanodanana bozho kochepa Gutu icho kana sisi avo vaine boyfriend yavo isingazikanwe nevanhu vemudunhu umo. maDNA acho vanhu ndivo vachawapa mari here yokuita ndinonzi baJunior ndiri kuItaly ipapo. But kusumuka kwaita nyaya uko ndiko kuti vanhu vega vaitaura ivo chizezivi chavo havana zvavakataura. Akazosumuka nenyaya kuenda naye kwamambo ndiye hanzvadzi yacho. Ndiye akanopindurwa nyaya yemadNA. Havazi vanhu kuti iwewe uzvipruvhe kuvanhu kuti zviri kutaura zvizirizo panoda maDNA test ndobva ati okay saka vakamirira expedite DNA Zimbabwe. Mainzwa nyaya kwaGutu iyo pindirai rovai maDNA test. Tiri kufuna kuona kuti wana ari panyumba apo wasisi awa ndi wana wa munango mamula kana kuti ndi wabhuti. Hanzi icho chekumhangura girlfriend ngaibhadhare 10 ng'ombe. Mukoma KB. Yes. Girlfriend yakatokombiswa zvakaitwa uyu. Uchiminzikana murume achibvuma kunosvika pamba negirlfriend ndiye akazvidheerera. Ndiye aipa kuti girlfriend ite simba chikonzero ainzi kunosvikika. Varume chandoziva nchekuti kana kuri kuti azorasika kaita girlfriend akaona mukadzi wake anotiza anotya. Nokuti ndiye mukadzi wokumba kwete kufamba naye kunosvika aivhurira. Semu nenyaya yevarume vanokombisa vakadzi vevanhu. Vakadzi vaya ndivo vanopa varume simba hapo. Akari chiche nokuti murume akakwana hafa akanopinda mumba memurume umwe munhu anenge apiwa simba nemukadzi haiwawo handeiwe iwo kana ukadhakwawo woindezve. Manje tarisai muone zvakuitika manje. Mufi ari kushedzera kuti girlfriend newe murume ndiri makakonzera rufu rwangu pakudiwa kamombe 33 ende 3 dziri kutaurwa dziri kunzi ndomboti. Asati ndomboti apo mudanga muna chimo. Mombe dziri kuita mari izvozvi. Mombe chechedzo dzinotangira pa 200 300 zvichienda kumberi iwe hauna danga. Ini kuona kwangu brother na sister vekwaGutu havadana nevanhu vari kungofungira chete ndinonzi Richard ndiri kukuwadza na 5 kumapadhoku uko. Asi chokwadi chakanaka chete mukoma KB ndeche kungoti DNA inopedza zvose. Inopedza mutauro kuti ugare wakasununguka. Saka kana zvirizvo tichangonzwa kuti vanhu vachisiko ende zvinogona kutaridza kuti zvinorevei kana variko vakamirira maDNA aiwa zvinobuda. Fafaidzai chimwe tozopinda muchitoro nevasawira vedu ndiri kuona akavapindira mustudio. Ichokwadi muri yeZimbabwe pane nyaya ndiri kunetserwa panapa yakaitika musi weFriday Saturday yemaprofita akaenda pamba pemumwe munhu munzvimbo yeGlenview achiti iwo anoda kunobata nyoka yerudzi rweshato yangenge iripo. Maprofita vasvika panzvimbo ndokutanga kuti Daniel Oshiwiri Benifo ndokuita wakachiwemba mukati meDaniel Oshi. Iri Benifo rete
maprofita vanga vashedzwa nepamba apa kana kuti vanga vashevedzwa pamba. Okay. Asi mashoko akazobuda ndekuti mukati mekushevedzwa pane musikana webasa ari pamba apa ndiye aiziva zviri kuitika achitaura nemaprofita. Ndokubva pasvika nyoka ichibva yaiswa payakaiswa, yaiswa payakaiswa, zvikanzi kandai 400 munyoka umu. Kandai 400 ndiye kwatsiwa mai kumagundai yekumagunda mai kumagundai yekumagunde nyoka 400 ichibva yakandwa mukati umu. Maprofita anga ari matatu vakanda nyoka umu, ndokubva yakandwa zvikachinzi pakudiwa mombe dzinokwana kuita 20. Ndakazongonzwa kuti maprofita anobva kure kunze kweHarare. Vapinda muHarare anobva kure kunze kweHarare. So pamombe 20 apa ndo pakatanga manje dzipamba kuti ndaimbotaura nyaya yemombe panapa tichiita sesi, but kutaura kwatete nyaya idzi munhu anga ari panapa musikana webasa. Ndo pakazobatwa mafoni pakuri kwati conversation yanga iripo yaibva kumusikana ichienda kumaprofita. Saka zvose zvaitika zvokuti pane nyoka izvo zvaibva mukati mekubatsana kuti zvakamira sei paro wemari, uyezve pakaviringwa 400 yakaonekwa kuti yanga ine stachi baba, kuratidza kuti pabva iyi pane imwe yakati wandei. Sibiniti woro maprofita vakadanwa. Yes. Kuti maprofita vakadanwa nani? Nevaridzwe pamba vane dambudziko ravainaro. Pane dambudziko riripo. Asi zviri kunzi maprofita aya ndokubva vakona vaenda vematarauzi nemabhandi vanotaurwa nezera ndotaura kuti ZRP, Zimbabwe Republic Police Glenview, havana kunonoka. Vakomana yavo ndovaziva mukoma kepi, ndokuna penjenika, ndokuna namanyawika, ndokuna nafoxika, vachibva vapindira paka. Ndokubva nana TK ndopavari ndobva vaenda vakomana vachibva vanotorwa. Vatorwa vakomana vachibva neshata yavo mukoma kepi. Haiwazve shato mukoma KB vakaona kunyangwa mavhidhiyo yakabva yanzi tsvee pasi, ndokubva yati mukamba muchaji ofisi. Yei shato munoiziva, makajambwa maofisa anosunga vanhu ka iyanga yanyoka. Guys, mukatoona video munotoona mumwe ofisa achitojamba nemakosoro bekaunda kuenda kuseri kugopa nyoka. Hakusi kugopa mukoma kepi, ndo zvazviri. Atichizane nenyoka. Vakomana vachibva vavharirwa mukati ndobva vambovhetwa. Kuchibva kwatozouya vemakamera vakutotora vakomana chiitai zvinhu zvenyu, vhurai nyoka yenyu, isai pasi, ite zvamunoita, moibata chone. Ndobva zvaitika. So vakomana ava vakazotorwa vachibva paGlenview Police, ndobva vanokanda kuCentral. Zvakuenderana nokuti mukoma KB regai ndikuzivise maprofita aya haasi emuHarare, asi pakatenderera shoko rokuti pane maprofita abatwa. MuHarare mune maprofita. Ndakaona maprofita vaida kuona kuti maprofita rudzi, nokuti ava vanga vachiti shoko randainzwa kumaprofita ese nderekuti zvinotikanganisa basa. Ishokwadi hatizoshandi zvakanaka nokuda kwezvito zviri kuitika izvi nevanhu ava. Ndakataura nemaprofita akawanda vasingatozivi vanhu ava vachiti maitiro akadai oaya anotikanganisa basa, nokuti tinenge takunzi tese takutongosviba kuti ndo zvatiri. Saka vanhu vandiri kutaura mukoma zvinhu zvekuti kukoti zvakamira sei. Nyoka vakaenda nayo, nyoka yakatotorwa exhibit. Right. Musikana webasa aitaura nemaprofita pawaichata, ndiye here akaudza vanhu vepamba apa panoshanda kuti pane vandinoziva vanoshandira. Shoko ndakaronzwa sekudaro kuti ndiye akati pane vandoziva ndasei vanobatsira. Mombe 20 dzakataurwa idzi, pamba pakaenda maprofita apa vane mombe here? No, hatizivi kumusha manje. Okay. But chandakadzwa ndechekuti panga pachitofungidzirwa kuti panga pane urongwa hwokunotenga mombe. Pakaipa iGlenview. Ameno vedare munoti kudini?
machinzwa chekuglenville, machinzwa chekwagutu, machinzwa chekupi, chekumangura. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Sepinity Wolomite. Chamadze baba simba chiremba takomata. Shotilo. Piorotapio. Wolomite is bind for the pit and the pro. Havana to the president of the imam. Chumanda Bakachuramba Kebelekata. Sepinity Wolomite. Daniel Shumari Pinny for. Wakachwera. Sepinity. Wolomite. Daniel Roshi. Akioroshi. Hoiri. Rikiti vo. Chokwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati kufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matima nose nyika ino. Paka. Harare, Glenora Harare. Muri ya Zimbabwe nyaya ndira kutaura panapa ndichadzibatanidza sefu dzipfupi. Ndichataura nyaya yeku Harare Glenora. Ndotaura nyaya yeku Harare Ivory Park. Ndotaura nyaya update yeku Mtola shanga. Nyaya ndiri kutaura panapa mukoma KB ndiye kuti nezuro nzvimbo yandakazodaniwa ndiri mukati mekusvika mukoma KB pane vanhu vanove vanhurume vakange vachifamba. Kufamba nemakumbo munopesana vanhu vamwe vanotogumana. Mudhorobha mukasvika munoona wakawanda. Asi amusati mamboona muchiita kuti munoita head on yevanhu nekuti ndo vane maziso anenge vachifamba vachiona. Vanhu zvavakaita vachifamba mukoma KB kuGlenora vakagumana pedyo nepanolodha makombi paGlenora. Vakagumana vari mukati mekufamba. Kugumana kwavakaita one pakati pekugumana kwavo akabva adonedza foni. Akadonedzerwa foni achibva ati kune adonedza foni, shawadonedza foni yangu toita sei? So vanhu vakazenge vakusundana zvichienderana nokuti arwadziwa pakati pechinhu chadona ndiani. Foni payakadona yakakuvara. Inikakukwara kaikaita. Okay. Vachibva kutanga kupushana. Aipusha mumwe ndeuye ane foni yaita sei? Yadona. Ezvo munhu waipusha uyu ndimadzibaba. Okay. Kupusha wakati madzibaba vakazobuditsa bhandi ravo rekuchechi ndobva varisunga vachita senge vada kunorigumisa munhu senge kakurova so but harina kunosvika. Munhu uyayo ndiye rikiti bvu pasi kudona ndiye zii papo. Munhu achatokwanisa. Munhu akatozobva achiita zvekutakurwa achienda kopi. Ane vakamutora vakumuendesa dzimwe dzenguva kuti anganobatsirwa nemwe nziro kuti angabatsirwa mubatsirwa api. So chakanetsa vanhu ndechekuti madzibaba bhandi ravo iri ravakasunga kana mudenga ndasenga kuda kurova munhu ndo rakakonzeresa here? Ko ndiro here? Hatina kuzokwanisa kuti taura nemurume uyu zvokuti dai akatipa nguva yekutaura naye taida kunzwa kuti simba riri pabhandi ndo raita izvo here kana kuti iye panga achizviita anga achizviitirei. Ende kudonha kwaita munhu uyu ndo zvakonzeresa here? Ende munhu uyu tichamuona pari zvino mukoma KB kuti atiudze uyu kuti paakadonha paipai nekuti apanga amurwere changa chirimbo chii chaakaona chichakaitika kuti adonhe. Asi akazomuka here murume uyu? No, paakaenda akamuka zvokumuswa nevanhu ari mukati mekuenda bate. So kufamba kwaanga achita ari munhu one akatozoenda nevanhu. Okay. Angasatokwanisa kufamba rega. Amuna here kuzokwanisa kakutevera nokunzwa kakuti akazokwanisa kuita mune zvakanaka here mushure mekudonha? No, munhu uyu kwaakaenda nefoni nhamba dzekwakaenda zvese ndinazvo. Ndamirira kuti tinzwe kuti right here nekuti ndikati ini ndaida kuti ndisvike padhuze pake kana munhu right takuti acharwadza akwanisa kutaura ega. Tinzwe kuti
paakadonha pasi chii chaakaona ende chaakapedzisira kuona nekuti chaakaona ndechekuti akaona bhandi rebhandi regemens richisungwa richibva tasingada kurwiswa kwaari nguva iyoyo ndikuva yakaenda pasi. endi makaita ere mukana wekutaura namadzibaba kuti imimi ndimi kamadhuma muno nguva yese iyopo sangasaiti mukoma kepi foni ikadonha ikakuvara muchatakura mukana here wokugadzisa foni yemunhu. ende vamwe vanhu vaitaura ipapo mukoma kepi vaitodzora nyaya zvakare kuti no madzibaba vambozama kuzviratidza kuti munhu anonzwisisa nekuti vaiti pazoburitswa bhandi vanga vachitoona kuti madzibaba vanga vachibayiwa vachida kutorohwa kuti wadonedza chi foni yangu asi kwaenda nyaya vakationa kuti kana ndine zvinondipawo simba kana zviri izvo rega ndimbodaiwo pavakazoita izvozvo ndo pakazoita zvinhu zvakauti chakanyanya. saka mubvunzo wangu nini uriko kuti hembe dzavanoenda kuchechi dziriko here dzine simba rekuti dzikanongedzera munhu anogona kudonha pakamhosva kwamugirlfriend pamwe chete nemurume kuti ndio vakakonzera ka rufu rwavo. ichokwadi mbudi yezimbabwe ndinoimba pazuva ranhasi masikati anhasi ndichagona kunge ndichisvika ipapo kune vanoda kuona vachazozviona ndichisvika pane mwana iyeye nhamba dzinoti 0714 204 235 0714 204 235 kana 0780 258 564 0780 258 564 0714 204 235 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Halo pa National FM radio. KB na Bonzo. Zviri kufamba here? Zviri kufamba kuri sei ikoko? Kunoku kuri right ameno kwamuri tiri kutaura nani? Muri kutaura na Maikiara ku Greendale. Maikiara ku Greendale. Ndinoda kutaura neicho chekumhangura icho ndinotifamba mufifamba varume vanojaira chaizvo. Maikiara maiwe varume ko varume vajaira sei futi? Vanojaira chaizvo chihure ndinoti vachazvirega chete. vari kujola nani? vari kujola nani? hanzi nababa Isabhe vari kujola nani Maikiara? nemagirlfriends avo ka. varume madzimai wani. varume vanenge vatanga. but Maikiara imimi mangokandwawo shoko imi moita semoramba here uyu murume akukande shoko. handitivo vanonatsoziva kuti murume wemunhu vakatadza nei kuramba ko kana achida kuita barika. achiita barika achibva atouya pamba nemurume kuti azosiya amuonesa umwe mukadzi kuti ganzi auya naye here kuita soto. kuita soto manje ndinotifamba mufifamba muviwe Maikiara mufifamba siresai vaviri vatatu tinzwe. ndinoda kuseresa temu rechimuti rezenesa anondiziva namai vangu vanodzimbira Chiara. Nenyika nyemba Bonzo naBonzo ndichiti muswere zvakanaka. Tinotenda muve nezuva rakanaka. Muve nezuva rakanakawo. Maita basa hanzi mujolo muchaurega. kwanzi naconstable furniture hamuna zera nawo. Hamuna zera nawo. Kuna kuti mukuru. baba Isabhe vanongovhunduka 2 minutes zamunenge mataura apa. Kuchoka apa. Ende unoona tachirero unoramba kuti kune zvirwere. Zvakaoma. Regai tingotora ka wakumarizira. Baba Isabhe pane dzavataura kusanganisira update yekupi zviya. Ndine update yekurafingora. Rafingora muri yeZimbabwe. Regai nditaure ndichiti nyaya yekurafingora mamiriro yakaita yakamira yakadai. Murume wokurwara uye achinzi mutezo uri kudzikira muri yeZimbabwe. Ndine mavideos ndine mafotos. Muri yeZimbabwe aisidambe murume ari kurwara ari panguva yakaoma. Ari panguva yakaoma. Regai ndingoti apera. Anditi mazvinzwa. Apera. Vaenda kumurume womukadzi uya ataura nyaya yekuti anoda kubhadharwa. Vasvikako akabva ati no ndengutamba andizvizive asi ndoda kukupaiwa mumwe mushonga wekuti muite sei munobatsirika. Mushonga wakapiwa vanhu vamukoma KB nemuri yeZimbabwe vakazotanga kuushandisa. Vakatanga kuushandisa kuswera zuro. Pavakashandisa mushonga uyu makabva mabuda honye 2 munengo. Kana asvika panguva yekuti anoda kurasa mvura
nokuti kufrandi kunofanira kurasa kuti mvura irasike akuchaoneki nokuti ranguve ronda ari kudyika kunotanga kuvhinina kungoratidza kuti pane zviri kubuda instead yekubuda wiwi ari kubuditsa ropa. hey ndo zvavepo izvezvi. saka pavakapiwa mushonga wavari kushandisa pakabuda honye mbiri pane chenjere kana kuti zviri kuramba ndichitaura nawo nezviri mukoma kebi vatoti zvitori wesi hatizivi kuti wesi iyi ndeyekuti auda kupora here. kune mamwe mapiritsi ekuti ukamamweka unomborwara utambodhomoka yes time ozodii wozopora. saka kubva nezuro akabuda honye mbiri akuenda kunorasa mvura ari kubuditsa ropa. saka nezuro vaiti haveduwe zvakaoma hatizivi nhasi kuti zvakamira sei. ndobva kudaro mukoma kb ndobva ndaenda paivory park pane murume akarara vanhu vakaenda pane peji rakanzi bozhongura latest vanomuona murume akarara ipapo muviri wake wese uri kufunura ari kuvhunura senge nyoka. murume uyu ndiri mukati mekutaura naye kuvhunura kwaari kuita havari kurasa vari kuisa mumapepabheki vakasvika pakutokutura pasi kuti idzi nyama idzi ndo zvakavhunurwa nemurume uyu zvakabuda paari mukoma kb vakaenda papeji vanomuona murume uyu. ndichitaura naye vamwe vanoti zvinokonzerwa nekuba handina kuvanza kana mune zvamakaita baba tiri kutsvaka kuti mupore ngatitaurei. vanotaura kuti baba ndine vakadzi vaviri vanekadanana nawo panguva yandaitenga chibage gore ra2018 but kuravigora papurazi rinonzi ndobva kwadzoka zvakare nyaya yemurume uyu kuti kuravigora zvakare. hai ndakazobvunza masei mapurazi akazosiyana but nzvimbo yacho ndiyo ndikati pamakaziva zvinhu zvamakaita sei vachibva vati ndakafonera imwe girlfriend amaive murume uyu vachitaura vamufonera girlfriend iyi yaitoziva kuti murume uyu anodanana nhengi nokuti vakadzi vekuvavigora vese havachisiri kuravigora vaakugara muguta reharare zvikanzi hongu mafonera inini pandakazodanana naye endai munobvunza mukadzi anonzi nhengi mumubvunze kuti iwewe hauzivi here kurwara kuri kuita mwana wedu. akabvunzwa here akabvunzwa but iye wacho akataurwa asati abatwa haasi kubatika haasi kubatika so murume akambopiwa mushonga but musi wekuti kwasara 4 days kuti achipedza mushonga wake ndobva zvangoti bam amukoma kebi ndofunga mazviona yes hatarisike murume. endai pawhatsapp channel yenational fm radio right mokwanisa kakuona baba Isabel vachaitaka kuti vaposeka pikicha yemurume uyu muone kuti chii chiri kuitika tozoisimudzira kamangwana vanoda kukubatai munobatika sei. so ipapo muri yezima kuti kuti muzobatsirana nemurume uyu kune vanoziva kuti chirwere ichi ndichipi kune vakambochirwara vakarapwa kune vanoziva kuti zvinorapwa sei. aiwa ngatibatsiranei tisangoonaka ngatiite kuti munhu aite sei arape vanenge varapauka munofanira kuti muzivikanwe kuti makarapa sei makazvifambisa sei. muri yezimapo vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa ndati nhamba idzi hadzinyadzisi inhamba dzisina chipomerwa inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo nhamba dzacho muri yezimbabwe mukoma kebiri kaningoti kumadzisawira wamukaseiko mai nyarugwe sekretary vari paarea 8 begedema 1 lido mai memo mai kimberly mai loveness mai kupa kwashe chikati pamwe chete na gerald mofela paul mwasha madzibaba claudio mukaka pamwe chete na vese vakabata chimuti varipo ipapo vari paarea 8 kwanzi takachibata kuti dzvi ndinovimba kuti ndidzo nhamba dzacho ndapota musabhipa sa Queen Lolo Muzambi po rikiti vo tinotenda maita basa kaZimbabwe icho kwadireka kuti manye